Mutevedzeri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe vaConstantino Chiwenga vonzi vobuda munyika mazuva mashoma before parliament yaapprova constitutional amendment bill number 3 nechinangwa chekuda kumisa approval iyi yeparliamenti. Tokuchingamidzai pano paShuviro TV uye tinokutendai nerutsigiro rwenyu rwatiri kuona mazuva ese. Kana musati, tinokurudzirai kuti mubaye bhatani rakanzi subscribe, mubaye bhatani rekushare, kuulaika pamwe nekukomenta mucomment section zvamunofunga pamusoro pemavhidhiyo edu atinokuunzirai. Tinokutendai nekuramba muchisapota uye rambai muchitisapota pano paShuviro TV. Topinda munhau dzedu zvizere. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe retired General Constantino Chiwenga vonzi vobuda munyika vachiedza kutsvaga rubatsiro kune mamwe masawiro avo ekune dzimwe nyika ayo ari kufanira kuvabatsira kuti vamise kuapuruvwa kweConstitutional Amendment Bill number 3. Mashoko aya angori maspeculations badzi ari kubva kuvanhu mushure mekunge vaChiwenga vakashayika paPolitburo meeting yakaitika muHarare mazuva mashoma apfuura, ivo vari mutevedzeri wemutungamiri wenyika. Asi vaChiwenga vasirivo bedzi vakashayika pamusangano uyu, kunyangwe mumwe wavo co-vice president vaKembo Mohadi vakanga vasipo zvakare. Vachipindura vatori venhau vaGeorge Charamba pavakabvunzwa mubvunzo wokuti sei vaviri ava vanga vasina kupinda musangano wePolitburo, vakapindura vakati vaviri ava vanga vasina kupinda musangano wePolitburo nekuda kwekuti vane basa ravanga vapiwa nenyika kuti vaite. Asi mubvunzo wakabva wavapo wakanga uri wekuti basa racho rainge rapiwa vaviri ava kuti vaite rangaririrei iro raivatadzisa kupinda musangano wakakosha sewePolitburo wakaitwa iwoyo. Uyewo mukutaura kwavamwe vanhu, pane zvimwe zvizvaro zvemuZimbabwe zvinogara kuIndia zvakatanga kutaura mashoko anoratidza kunge vaChiwenga panguva iyoyo vakanga vari kuIndia. Vamwewo vari kuSingapore vakabva vabuditsawo mashoko ekuti vaChiwenga vakanga vari kuSingapore. Vamwewo vaitaura zvakare vakabva vabuditsawo mashoko ekuti vachishandisa mari yavo kwete yenyika, vaChiwenga vainge vaenda kuUganda kunotaura nemukuru wenyika yeUganda vaYoweri Museveni kuti vavabatsire kumisa Constitutional Amendment Bill number 3. Izvi zvabudisa kuti mubato reZANU-PF mune makakatanwa kana kuti macracks akanyanya zvekutoti vakuru havasi kuwanika panofanira kunge pachiitwa maimportant decision making enyika, kunyanya issue iyoyi yeConstitutional Amendment Bill number 3 iyo inogona kuchinja matongero enyika yeZimbabwe zvachose. According to mademands yeConstitutional Amendment Bill number 3, mapowers ekuvhotera president ari kungoiswa badzi mumaoko emaMP, vanhu havasi kufanira kuzoita madirect vote. Uyewo makore akapuwa president neconstitution akanzi 5 anenge akuwedzerwa kuita 7, zvoreva kuti vanhu vanenge vakuvhotera president kuburikidza nemaMP avo. Saka vanhu vanovhotera maMP kunharaunda dzavo, maMP azopinda muparliament ndiwo ozovhotera president. President uyu anenge avhoterwa muparliament ndiye zvakare anozotonga kwemakore anokwana kuita 7. Izvi zviri kunzi hazvisi kudiwa navaChiwenga, nekudaro havasi kuda kuwanika vari pazviri uye havasi kubuda pachena vachitaura kuti vari kuzvitsigira. Saka mukushayikwa kwavari kuita papublic mazuva mashoma apfuura, zviri kufungidzirwa kunzi vakabuda munyika kuti varatidze kuti havasi kutsigirana nezviitiko izvi, uyewo kuti vatsvage rubatsiro kubva kune vamwe masawiro avo kuti vamise kuitika kweapproval yeAmendment Bill number 3 reConstitution, iro riri kutarisirwa kuti richapinda muparliament mazuva mashoma anotevera. Vanoziva nezvematongero enyika vanoti Politburo meeting yakaitwa ikadaidzwa iri agent, chinangwa chayo changa chiri chekuti vafinalize sepati nezveConstitutional Amendment Bill number 3 vasati vaendesa kuparliament uko kwatichazonoitwa final approval.
Saka kushayikwa kuri kuita vachiwenga pasini kuri kuita kuti vanhu vave nemibvunzo yakawanda, uye zvimwe zviri kutaurwa zvekuti vari kuindia, kusingapore kana kuuganda zvinogona kunge zvitori zvokunyepa, asi kungoshayikwa kwavo uye nekusawanikwa kwamaanza ari pachena kuri kuita kuti vanhu vaone kuti zvoni mupati munogona kunge musina kubatana kwakanyatsonaka. Ndiyo nhau yatakuvigirai nhasi pano paShuviro TV. Musakanganwe kukomenda mucomment section mafungiro enyu kuti vachiwenga kusawanikwa kwavari kuita vanogona kunge vari kupi.